You gotta give to the Lord. All the things He's given to you. Oh, you gotta give to the Lord, reflecting all the love of God. Oh, you gotta give to the Lord of all the things He's given to you. Oh, you gotta give to the Lord, reflecting all the love of God. God so loved the world that He gave His only Son, yeah. He wanted to save a man so badly. He went and took His very best gift, in His only Son, so you could have eternal life. Give to the Lord all the things He's given to you. Oh, you gotta give to the Lord, reflecting all the love of God. This is how we know love, that He laid down His life. So we ought to lay down our lives for brothers and sisters. How can the love of God be inside of you when you see a brother in need and say nothing to give? Give to the Lord all the things He's given to you. Oh, you gotta give to the Lord in honor of His righteousness. How can the love of God be inside of you when you see a brother in need and say nothing to give? Give to the Lord now, give to the Lord, say give to the Lord, whatever you give, whatever you can, give to the Lord, give to the poor. Oh, yeah, give to the poor today, give to the Lord, whatever you give, it'll come back. It's just a test, give to the Lord. Oh, hey, press down, shake it, running over, running over, He will give it you, running over, running over. Hey, press down, shake it, running over, running over, He will give it you, running over, running over. Give to your neighbor, give to the Lord, whatever you give, it'll come back. It's just a test, give to the poor. Oh, yeah, give to the Lord today, give to the Lord, whatever you give, He'll multiply, whatever you can, give to the poor. Oh, hey, press down, shake it, running over, running over, He will give it you, running over, running over. Hey, press down, shake it, running over, running over, running over, running over, running over. one more time, hey, press down, Shake it, running over, running over, running over, running over, running over, running over. give to the Lord now, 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 now.
kwaziso kwamuri mose hama munashe tinoda kutenda Jehovha nechipo cheupenyu nekutichengeta kwavari kuita sabata rakanaka kwamuri mose. Tinotenda kuti Mwari vari kutivhumbamira pasi pemapapiro avo mukati memisha yedu. Tava kusvika pamvura yacheka makumbo mukati mechirongwa chedu chekutaura nezvenyaya dzeutariri. Toda kutenda kuti Mwari vatiropafadza mukati mevhiki rose tichiona minongedzo yakasiyana siyana kubva mukati meshoko raMwari. Tiri kufamba nedingindira rinoti let's get real. Ngationesanei zviri pachena zvakanaka zvakajeka zvinokwanisa kuti upenyu hwedu huvandudzwe uye basa raMwari risimudzirwe kuenda pane chimwe chidanho. Saka nekuda kwaizvozvo mukati mezuva ranhasi tichipa shoko rokuvharira pakukurukura kwatanga tichiita. Ndapa musoro wenyaya panhau yatinayo wekuti kutenda nemabasa. Kutenda nemabasa. Asi tisati taverenga ngativhare maziso edu tinamate. Jehovha muri kudenga, tinokutendai, tinotenda nezuva resabata, chipo chikuru chamakatipa kwatiri, chichitirangaridza kuti ndimi musiki, ndimizve munofanirwa kunamatwa nekurumbidzwa. Tinouya pamberi penyu tichikumbira kuti mutiregerere kudarika kwedu Mwari. Tinoshuvira kuti mutipewo kudokwairira utsvene nekururama. Tipeiwo kusema nyika nezviri mairi. Tichive denga ugova musha wedu. Tinonamatira kuti dudzirai shoko iri kwatiri mumene nekuti ndimi makafemera kunyorwa kwaro. Tanamata nekutenda tichikumbira zvose muzita raIshe wedu Jesu Kristu. Amen. Mukati mezuva ranhasi vadikani, sekutaura kwandaita tiri kutaura pamusoro wenyaya unoti kutenda nemabasa. Bhaibheri rinotaura panapa kuna Zvirevo chapter 3, Zvirevo chapter 3 pavhesi ya4 nevhesi rather vhesi ya9 nevhesi ya10. Inotaura panapa ichiti rumbidza Jehovha nepfuma yako uye nezvibereko zvose zvokutanga zvezvirimwa zvako uye matura ako ndiko kuti matura ako azadzwe kana kuti ave akazara uye zvakare mavatsi manje tinowati kuti isu hatirimi mazambiringa ka madhiramu aichengeterwa muti wemizambiringa zvikanzi matura anoita kupfachuka uku muti wemizambiringa unenge usingaziwani. Zvikanzi rumbidza Jehovha nezvaunowana nezvaunoropafadzwa nazvo naJehovha ngazvidzoswe kuna Jehovha, zvichipuwa kuna Jehovha. Zvinodzoswa zvichidzoka sei? Zvinodzoka zviri muchimiro chezvipo nezvegumi. Tanga tichitaura mukati mevhiki pamusoro pekumaximiza nguva yedu, maresources atinawo, zviwanikwa nezvipiwa zvatakapuwa naJehovha, tichizvishandisa. Chero pamutemo wesabata hautangiri pakuti zorora, unotanga kuti mazuva matanhatu unofanirwa kubata mabasa ako ese. Inotsanangurwa zvakanaka naDr. Boni vachitsanangura kuti mazuva matanhatu unofanira kufondoka. Kurebha vanotaura kuti vana mai ndo vanoziva kuti kana pachinzi rebha pari kutaurwa chinhu chakaita sei. Saka panonzi 6 days thou shalt labor. Kana tichinge tashanda taita zvese tapinda musabata sezvataita izvi, zvanzi unofanirwa kuuya wakagukuchira nhendo, wakagukuchira kutenda nekurumbidza kuna Jehovha nekuda kwemaropafadzo nezvavanenge vakatiitira mukati mevhiki nemukati mekushanda kwedu kwese kwatinoita mukati meupenyu hwedu. Zvikanzi kana tichirangarira kudzosera kuna Jehovha, matura anozara uye zvakare munochengeterwa muti wemizambiringa munenge muchipfachuka nekuda kwekuti Jehovha vanenge vachivhura mafafitera edenga vachidurura makomborero mukati meupenyu hwedu nemukati memhuri dzedu nemukati mesangano Yesu tose tichirangarira kuti Jehovha ndiani mukati meupenyu hwedu. Kana titarisa panapa sekutaura kwandaita tinodzosa kuna Jehovha munzira mbiri.
nzira yekutanga ndeyekuti tinodzosa zvegumi. Nzira yechipiri ndeyekuti tinopa zvipo. Saka kana tichidzosa zvegumi tiri kuti God you are God. Kana tichipa zvipo tiri kuti God you are good. Kana tichipa zvegumi tiri kuti Mwari muri Mwari, ndimi tenzi, ndimi mupi, ndimi muropafadzi, ndimi muchengeti, ndimi muriritiri, ndimi mufudzi, ndimi muperekedzi mukati meupenyu hwangu. Saka isurupu yaunenge uri kupa kana uchidzosa chegumi haisi collection kana kuti charity iri kuitwa kana kuti tingati kudi asi inzira yekuratidza kuti wandinonamata ndeuyu, ndiye wandinokudza mukati meupenyu hwangu. Saka kudzosa chegumi inzira yekuti God you are God, Mwari muri Mwari, ndimi Mwari. Saka Leviticus chapter 27 pavhesi ya 30 tichienda isusu pa 32 inobva yatitaurira panapa yoti chegumi chose chenyika kana kuti chezvinorimwa zvinobva mukati mevhu nezvinobva mumiti kana kuti michero yemiti ndechaJehovha, chitsvene kuna Jehovha. Vhesi 32 yobva yati chegumi chose chinogona kuva chemakwai kana kuti chemombe pane yegumi yoga yoga pazvipfuwo izvozvi chinopfuura nepasi petsvimbo zvikanzi chitsvene kuna Jehovha. Saka zvikanzi panapa chegumi chitsvene kuna Jehovha, chinofanirwa kudzoswa kuna Jehovha. Ndo zvinofanirwa kuti zviitwe. Malakai tagara tinoiziva, Mwari vachitaura kuti munondibira, Malakai chapter 3 kubva pavhesi ya 8 kusvika pana 12. Imi mukati zvikanzi vanhu vakabvunza vakati ko munhu angabira Mwari here? Zvikanzi zvirokwazvo muzvegumi nezvipo zvinotsaurwa zvirokwazvo munondibira, nekuti vakanga vasiri kudzosa. Vamwe vaidzosa asi vaingosarudza zviri kukamhina zvakaperezeka, mombe yakamedza purasitiki nezvakaita dzakaondoroka nedzine tungundu ndo yainzi ndo inoendeswa kuchechi, ndo inoendeswa kuna Jehovha. Zvikanzi torai mombe dzenyu dzetungundu idzo dzimwende kunopa gavhena wenyu kana kuti mambo wenyu, muonoti anogamuchira here zvinhu zvakadai izvi. Nemamwe mazvi ipapo pari kutotaurwa kuti endesai kuna gavhena. Pane sungawirirano yeimwe pfungwa yatoda kuti tibate. Muchaona imimi kuti panguva iyi pakurarama kwavaita vanhu munyika yeIsraeri nedzimwe nyika dzakatenderedza, pane nzira yairatidzwa nayo nemunhu kuti inini ndinokudza mambo, ndinoremekedza mambo, ndiri pasi pesimba neutungamiri hwavo, ndinofara neutungamiri hwamambo. Vairatidza nenzira ipi? Vairatidza kuburikidza netribute ingangoda kuenzana nhasi uno netax yatinobhadhara, but kwaita tribute kana kuti zvaitorwa kubva kuminda, zvaitorwa kubva kumafuro, zvaitorwa zvounganidzwa munzvimbo nenzvimbo munyika yaIsraeri, zvozotorwa zvichiendeswa Jerusarema kuna mambo. Vaiendesa ava magavhuna akasiyana vachinotaura kuti isu tabva tino dunhu rakati tauya ndozvatauya nazvo, isi tinofara live forever king, Mwari waramba tikutungamirirai, tiri kufara vanhu venyu vagere murunyararo vari murudekaro, Mwari wakuwedzerai makore mazhinji ekuramba muchititungamirira. Zvatauyawo nazvo zvedunhu redu ndizvo zviizvi zvobva zvapiwa zvichitambidzwa. Izvi zvakava zvinotibatikei kana kuti ndakazvitiyemurei neimwe nzira. Pane rimwe gore tichichera kuIsrael kuLakish. Lakish ndoranga riri second capital yeJudah after Jerusalem. The second capital yainzi Lakish. Saka tichichera takaita mwedzi wese tiri kuchera in an archaeological excavation paguta reLakish. Tichichera paine zvataitsvaga ipapapo. Tichichera pane zvimwe zvakawanda zvimwe zvatakakwanisa kubuda nazvo pasi. Kubva kumakore iwayo unoziva kuti uchibata hari yekuti uruziva kuti hari iyi yakaumbwa mazuva aJeremia. Uchiburitsa
zvakawanda zvataisangana nazvo, asi chimwe chatainyanya kuwana anonzi malamelek jazz. Lamelek izwi rechihebhuru rinoreva kuti for the king or to the king. Majazz kana kuti ihari huru dzaichengeterwa zvaitorwa kubva munzvimbo iyoyo, zvaikolekterwa paLakish zvichizotorwa kuti zviendeswe kuJerusarema. Saka nekuti Lakish iri kunzvimbo yeIsrael inonzi the Shefela kana kuti mafoothills, wakuda kuenda kumaraini kwana Goliath, ndokusaidi kwairi, saka chinhambo kubva kuJerusarema. Saka vese vanga vari ikoko vaiunganidzira apa paLakish. Kana zvaungana zvaiiswa muhari dzakamakwa neseal yaibva yanyorwa yonzi for the king Lamelek, to the king. Izvi ndezvamambo, handizvo mumwe munhu. Saka zviri kunzi chegumi chechiteni chega chega pane zvandinopiwa naJehovha, zvaunopiwa naJehovha ndechamambo, hachizi chako, chinofanirwa kuti chiende. And kana chichinge chaenda, inzira yekuratidza kuti I'm loyal to the king. Ndiri pasi, I acknowledge you. Ndinogamuchira nekubvuma kuti ndimi mambo, ndimi mutungamiri. Saka chegumi chaiye kana kuti tribute iyoyi yaienda nenzira yakadaro, ichiunganidzwa inobva uko yematunhu ese. Matura amambo obva apfachukira achiziva kuti vanhu vangu vari kuunganidza vachitenda kuti ndiri pasi pavo, vari pasi pangu nepeutungamiri hwangu. Ndo nenzira imwe chete zvinonzi naJehovha, ngazviuye kuti mumba mangu muve nezvekudya, nekuti ndiye mambo mukuru, King of Kings and Lord of Lords. Saka kana tichidzosa chegumi tiri kuti God, you are God, I acknowledge you. Inzira yangu yekutaura yekusaluta kuti ndinobvuma kuti ndimi Mwari. Saka mucherechedzo ungaperekedza mashoko angu andingataure ndiwo yuyu. Pane zvamakandipa zviya Jehovha, ndadzosa zvekuratidza kuti mumba menyu muve nezvekudya zvakawanda. Saka ndo nyaya iri panyaya yechegumi, inyaya yekutaura kuti God, you are God, imi muri Mwari. And at the same time, nyika diki dzakaita sana Judah idzo dzidzwa naIsrael dzaibhadharawo tribute to bigger kings or kingdoms. Dzanga dzakaita sana Egypt, dzanga dzakaita semaHittites, dzanga dzakaita anombobhadhara kumaHittites, dzanga dzakaita nekuti Israel yakaestablishwa panga paparara the Hittite kingdom. Dzakaita sana Assyria, dzakaita sana Babylon. Vaitoti kana vapambwa neBhabhiloni, nzira yekuratidza kuti tiri pamwe chete imimi weBhabhiloni nesu, nzira yekuratidza yanga iri yekuendesa tribute yenyika. Apo tambotaura iri kubva kumatunhuka, kumhuri nemhuri, iri kubva kuvanhu ichienda kuna mambo. Ivo mambo, pane zvauya zvese zviya izvi, pane zvaizotsaurwa kuendeswa as a tribute to the paramount king. Panguva iyoyo anogona kunge ari mambo weAsiria, ari mambo weIjipita, ari mambo weBhabhiloni, kana imwe nyika. Saka ndo maitiro avaita. Saka Asiria iyi inenge iri kukolekta kubva kuJudha, iri kukolekta kubva kuIsrael, iri kukolekta kubva kune dzimwe nyika, vana Aram, iri kukolekta kubva kuna Filistia, iri kukolekta zvese zvichidaro izvozvo izvi, vachiunganidza. Saka nzira yairatidzwa nayo namambo wenyika, kana asingachadi kuti ave pasi pesimba ramambo mukuru, nzira yaairatidza nayo aisanyora tsamba kana kuchaya foni kuti iwe neni hatichawirirana, chaingoita kuregedza kuendesa tribute. That's a statement enough yekutaura kuti tamakarasuonani, iwe neni hapachina ukama. Ndo zvaanenge atotaura by withholding tribute. Kana akangorega kuendesa tribute, uya aifanira kugamuchira, anobva atoziva zvazvinoreva. Ndokuparadzwa kaka ukazoita the kingdom of Israel, the 10 northern tribes, dziya dzakaparadzwa maJudha atinawo aya nhasi, vanga vari vanhu kuIsraeri ava
ndevekwaJudha. Vamwe ve10 tribes dzedzi vakaparadzwa vakasakadzwa nemadzimambo mairi eAsiria, Sargon the second naShalmaneser the fifth. Vakavasakadza vakavaparadza. Ngei vakavaita chinhu chakadaro? Vakabviswa pamberi paJehovha. Hongu vanga vakunamata zvifananidzo, vachiita zvavanoda, vasingateereri shoko raJehovha. Asi inzwai, as far as the Assyrian king was concerned, Bible rinotaura panapa, madzimambo echipiri chapter 17 verse 3, Shalmaneser mambo weAsiria akauya akarwisa Hoshea. Hoshea ndiye mambo wekupedzisira weIsrael. Israel yanga ine capital city kuSamaria, Judah ine capital city paJerusalem. Munorangarira kuti mushure mekufa kwaSolomon, Rehoboam mwana waSolomon paakatanga kutonga ndo pakatsemuka umambo from being a united kingdom of Israel ichibva yaita two rival states. Kusouth kuine Judah, ina Judah na Benjamin, kunorth kuine the 10 tribes dzakatanga kutongwa naJeroboam mwanakomana waNebat mugore ringaita 932 BC kusvikira ichizoparadzwa mugore 722 BC naShalmaneser naSargon madzimambo eAsiria. Saka Bible rinotaura panapa kuti Shalmaneser akauya kuzorwisa Hoshea, akambenge ari mambo ari pasi peAsiria achibhadhara muripo, tribute. He used to pay tribute. But the king of Assyria discovered that Hoshea was a traitor. He had sent envoys to Saul, king of Egypt, and he no longer paid tribute to the king of Assyria as he had done year by year. Chakaita kuti apaswe mukomana uyu anonzi Hoshea, the last king of Israel, ndechekuti kwemakore saya akabvenga achiendesa mutero unoendeswa wenyika kuAsiria, but akazorega kuendesa. Paakarega kuendesa, Shalmaneser ndokuti chinhu chiri kuitika, ndokutumira vakomana vanoferefeta, ndokuona kuti akutoita ukama naSaul mambo weIjipita. Saka ndokuona kuti alright, aiwa mirai tipedze naye. Ndokuparadzwa kwakaita the 10 northern tribes. Akazvisikira moto muziso kuburikidza nekusaendesa zvaifanirwa kuenda kuna mambo. Akazvipambashira, ndokubva anzi uchazvikosora zvese, kana wakazvidya kana uchazvirutsa zvese. Zvaifanirwa kuuya kwangu uchazvirutsa, ende ndichatora zvese nezvako zvacho, ende ndo zvakaitika. Saka chatiri kutaura pa ndechekuti vadikani, kana tiri panyaya yechegumi, inyaya yakasimba zvikuru, haisi nyaya yekutamba nayo. Chegumi inzira yangu yekutaura kuti God, you are God. Ndimi Mwari, ndimi mambo, ndimi mutungamiri. Asi kana ndichida kuratidza Mwari kuti you are nothing in my life, I withhold chegumi. I can even go further, ndotochidya iyeni, ndochimuti mbogonyei. Saka unondidi, ndozvandinenge ndaita. Saka kana wadaro manje wamutsa hasha dzaShalmaneser, nekuti watopa statement yekuratidza kuti iye ndiani mumaziso ako iwewe, iwewe uri ani mumaziso ako kana wakazvitarisa uye kana wakamutarisa. Saka kudzosa chegumi inzira yekuratidza kuti Mwari, muri Mwari, vane umwari muupenyu hwangu, kuti ndiratidze kuti ichi ichokwadi. Hechi chegumi chandinodzosa, to acknowledge you as my king, nekukugamuchirai samambo wemadzimambo mukati muupenyu hwangu. Kana muchitarisa mukati metestamende yekare, muchaona imimi kuti nyaya yepfuma muchaona kuti ana Hezekaya paakashanyirwa nevanhu vakabva kuBhabhironi, akavaratidza imba yake yese, akazonoratidza treasury, matreasury, maarabizet enyika idzi ainge ari mutemberi. Kwete Israeri bedzi, ndo yanga itori tsika yenyika idzi pamagariro avo, nekuda kwekuti vaitenda kuti hakuna chatinowana chatisingapiwi naMwari, whether vari vanhu vekwaIsraeri kana maFiristia kana vari vanani, vese
vaitenda kuti zvatawana ndimwari watipa. Ndosaka kunyange even pakatorwa areka iya yaJehovha haina kutorwa ikanzi ngatinyungudise titore goridhe, yakatorwa ikaiswa mutemberi maDhagoni, nekuti hondo dzairwiwa kare nevanhu ava dzasimbori hondo dzongoti tukurwa hondo. Those were crusades, those were holy wars. Those kings believed kuti vari kutumwa navamwari venyika yavo kuenda kunorwa, ende kana vachinorwa vaisatenda kuti vari kungorwisa vanhu, vari kutorwa ndivana mwari vari kurwa. Saka kana nyika yakurirwa vaitenda kuti mwari wedu akurira mwari uyo, ndokusaka takunda mauto avo. Saka vaitenda kuti ihondo dzavamwari. Saka pane zvavaiwana vaibva vazvitora zonoiswa mutemberi yamwari wavo, kuti ndo kwamakatituma kuya, ndo mafambiro atakaita, ndo zvatakadzoka nazvo izvi. Charangarira Sauro achiti adzoka nemombe nemakwai kubva kumaAmalekites, akanzi chingwe chavaita kanga ndauya kuti ndibayire Jehovha mwari wenyu, achitaura kuna Samueri. Saka vaiva nekunzwisisa kwakadaro. Muchaona kuti Nebukadnezar tikatarisa mubhuku raDaniel chapter 1 verse 1 verse 2 verse 3 ichitaura kuti pfuma yaakabva nayo nezvaakatora mutemberi yekuJerusarema akaenda nazvo, haritauri kuti akanoisa kumba kwake, akanoisa mutemberi yamwari wake kuBhabhironi, kuti ndo mafambiro ataita kwatakanga taenda kuya, ndo kufamba kwatakaitawo. Saka kana tidzosa chegumi tiri kuti Mwari vhiki rese riya, mwedzi wese uyu ndanga ndichimuka ndichibuda ndichienda, I acknowledge you, ndinotenda Mwari, ndo mafambiro atakaita. Saka usakundwa naNebhukadhineza. Aiziva kuti hondo idzi handini ndinorwa, aitenda kuti ari kutobatsirwa naMwari wake kunyange asiri Mwari. Ko kuzoti iwe neni tinonamata Mwari mupenyu, tingakundwa here naNebhukadhineza anoziva kuti kana wauya nazvo zvinoiswa mutemberi maMwari. Hakuna kukundwa chiKristu naNebhukadhineza. Bhaibheri riri kuisa pachena vadikani, kana tidzosa chegumi tiri kuacknowledge Mwari saMwari muupenyu hwedu. Asi kana takuda kuratidza Mwari kuti you are nothing, chegumi chati hachidzoki, ende ndogona kuenda pamberi ndotochidya iyeni. Istatement manje iyo yandinenge ndaita. Ndosaka Mwari vachiti alright, muchaunganidza asi nemuchifuridza, muchadya hamuguti, muchanwa samugungwi, muchafuga samudzirwi, nekuti mandiratidza chimwe chinhu nekuda kwezvamaita kana nekuda kwezvawaita. Saka nyaya yechegumi inyaya yekuti God, you are God. Handini ndakwanisa kuzviita izvi nesimba rangu, ndimi makapa utano, ndimi makavhumbamira kuti ndisapinde mutsaona, kunyange pandakarwara makandiporesa mukandimutsa, ndimi makandipa mikana iyi. Mvura inonaya yacho ndeyenyu, ivhu racho munokura mbeu nderenyu. Hakuna munhu anogona kuburitsa mbeu kana kuti hanzi kurima zvatotaura zvizvi. Iwewe semurimi chiita kunyange ukanzi uri master farmer mudunhu rekwenyu, waisa mbeu yenyimo muvhu, unogona kuiburitsa here kuti ibude? Inobuda wakarara uri kumba utomuka uchonoti inga dzakamera chaizvo, but kuti dzamera sei, you cannot do that. Saka inzira, ndosaka pari kunzi zvinomera zvichibva muvhu nezvinoberekwa zviri mumatanga nezviri kumafuro, pane chegumi choga choga ndechaJehovha. Pari kushandiswa paagricultural language. In our context vamwe hatizi varimi, asi the principle applies chero whatever industry kwatinogona kunga tiri. Saka tithe iri kutaura kuti God, you are God. For chokwadi Mwari, muri Mwari, mune umwari hwenyu, uye ini ndiri mukati meumambo hwenyu, ndinofara nekutungamira nekuchengeta nekuvhumbamira nekusesedza nekuperekedza kwamunondiita mukati muupenyu hwangu. That's all I'm saying when I return my tithe. When you return your tithe, ndozvauri kutaura kuti Mwari muri Mwari. Uri kusaluta. Unoona kuti masoja, mapurisa, kana pakangoita mwana renki pamusoro peyake, chero wakasangana kumusika kusaluta, chero wakasangana kupi kusaluta chef. Saka kana uchidzosa chegumi, I'm saluting kuti Mwari ndimi. But ukaona mupurisa ane lower rank asingachasaluti chef wakachipfuura, istatement hombe chaiyoyo, hachisi chinhu chekutamba ichocho. Kana usingachadzosi chegumi, hauchasaluti Mwari, wakutotaura kuti yato statement iri different.
and it's a game changer relationship. It's a game changer. Zvikanzi panapa kana tidzosa kana tichipa zvipo tiri kutaura kuti God, you are good, Mwari makanaka, rumbidzwai, kudzwai. Saka muchaona imimi kuti mukati mebhuku razvirevo, mukati mebhuku raProverbs panotaurwa panapa Proverbs kana titarisa pachapter 11 takuti titarise vhesi ya24 nevhesi ya25. Proverbs chapter 11 verse 24 yobva yataura panapa ichiti one person gives freely yet gains even more, another withholds unduly but comes to poverty. A generous person will prosper. Chipavhurira anokodzwa. Anina anodiridzira vamwe naiyewo achavandudzwa kana achadiridzirwa will be refreshed. Saka zvikanzi panapa pane vanhu vanopa asi anongoramba nazvo. Munotoziziwa muupenyu hwenyu kana mukati memhuri yenyu unotongoziva kuti mai guru ningi kana kuti mai ningi vanongopa, asi kozoita munonga kuti unoti aya zvakaoma. Matombozoona iri muupenyu kuti panogona kuita kumbaka, handiti hapeni pakugara kwedu kwatinoita uku sevanhu sehama nekudidi, panogona kuita kumwe kumba kwekuti hakuna zvakanyatsoti chikiti zvakanyatsokuti ungati kana tikati chikafu kana kuti even marumu ekurara chaanogona ngari mashoma shoma, asi panogona kuti vese vabva kumusha vachimboburuka pambare ndokumba kwavanonanga vanonoungana iko ende vanenge vatori right. Vamwe vachirara pasofa, mwari kurara pasi petebho, mwari kuita sei, but the atmosphere iripo inokosha kudarika serevhita iri kumwe kuyakwa kwamaiguru ari kuweka kumared roof. Muri kupabata. Saka pane mumwe wokuboti chero nezvaasina anopa, asi kozoita mumwe wokuti chero ziwande sebheta zvitopfukutwe pane kuti api zvikanzi mumwe anongoramba akaomera asi zvinozongoguma zvazvishoma. Mumwe anongopa, Mwari vachiramba vachimuropafadza achingoenderera mberi. Kupa kwakaropafadzwa kupfuura kugamuchira. Kupa kune makomborero. Kana tidzosa zvipo tiri kupemberera kuti Mwari nezvamakandiitira zviya ndodawo kuva chikomborero kune mumwe munhu. I want to cause someone to smile. Saka tinodzosa zvipo kuna Jehovha senzira yekutenda kuti vakanaka mukati muupenyu hwedu. Nemamwe mazwi ndosaka isina kupiwa percentage. Iyi inonzi ita pamadanha, isitoziva kuti madanha kumaungo. Kana uchi wakuitira mubereki madanha zvanga zvichifanirwa kuitwa chaizvo zvatoitwa apa wakungoita hako wara, wakungoita nyawi rekungoti aiwa kana ini mudhara wangu handigoni naye, momuzi handigoni nawo, wakungoita zvaextra rangowara. Kana uri kupa chipoka Mwari ari kuti chegumi udzosa asi pachipo handikupi percentage, apa chingoitawo kawara, chingoitawo madanha ako kuna Jehovha. Saka ndozviri kutaurwa panapa. Saka Proverbs 28 vhesi ya22 notitaurira zvakare pamusoro penyaya yekupa. Zvikanzi the stingy are eager to get rich and are unaware that poverty awaits them. Zvikanzi vanhu vanonyimaka vari kuita kunyima kwokuti hanzi da kuti zviwande, but chavasingazivi ndechekuti kune surprise nhamo chaiyo yakatovamirira mberi. Kupa kwakaropafadzwa kupfuura kugamuchira. Anopa ane zvikomborero zvakawanda kudarika apiwa, atambidzwa. Saka shoko raMwari rinoti panapa kune vanhu vanorarama muupenyu vaine philosophy yekuti get all that you can all that you get and sit on the lead. Zvese ndezvako, kana zvikatoora bheta zviore ndinazvo panapa pane kuti ndipe. Kupa kune maropafadzo. Zvikanzi kana tichingombambashira tichizvibata zvose hapana maropafadzo atinowana kuna Jehovha. Kupa madanha atinoita tichitenda denga nekuda kwokuti Mwari vanenge vachitiitira zvakanaka. Verse 27 yaProverbs 28 wakare, those who give to the poor will lack nothing. Vanopa kuvarombo hapana kana chavanoshayiwa, asi vanovhara meso avo vanongowana kutukwa nokunyadziswa. Proverbs 28 verse 27. Kupa kwakaropafadzwa vadikani hama.
kana titarisa shoko raMwari, Jesu anotaura nevamwe vachibvunza kuti saka murayiro mukuru pane zvose imi munoti ndeupi? Nekuda kwekuti avatobvunza inyaya dzaitoitirwa nharo dzekuti zuva rinowira rikabuda, idzo nyaya dzekuti mutemo mukuru ndeupi, inyaya dzaitsengwa nemarabhai zvinotyisa. Imwe nguva tiri muJerusarema nedzimwe shamwari dzangu, takati pakugamuchirwa kwesabata, munozva maJudha vanonoungana paWestern Wall, ndopa paine temberi yaSolomon, ndopa vanogamuchirira sabata vachiimba. Hapanofanirwa zvamusati makamboona sabata rega rega parinokwana, Friday manerega ega, ndopa vanoungana. Nechepedyo pacho ipapo pane imwe imba iripo yekuti vanenge vari kutambura kana kuti mavisitors munonodya for free. Mune chikafu chiri unodya madiro kusvika paunodira, chikafu chirimo for free. Saka takaenda tiri about 4 munopinda muya tagara akomana, tapedza kudya bva tamboti garei hako, pakazoti patangwa nharo 2 marabhai akasumuka. Hamusati mamboona zvakadaro apa. Isu modern Hebrew handiyo yatakadzidza, isu takadzidza biblical Hebrew, saka zvizhinji zvanonga tichitaura tatisingazvinzwi. Tatangoita sevanhu vari kuona tennis, tikatarisa uyu tikatarisa uyu tikatarisa uyu tikatarisa uyu, vachikakana nharo dzekuti hamusati mamboona zvakadaro. Saka mubvunzo uri kubvunzwa kuna Jesu panapa hausi mubvunzo nje, mubvunzo uri kutobva munharo dzatadza kupedzwa nevanhu. Saka vakuzwa Jesu kuti vamupinze. This is Matthew chapter 22. Vamupinze mukati menharo idzodzi idzi, vanzwe kuti iye achatorawo side lift panyaya iyoyi. Matthew 22 pavhesi 36 kusvika pana 40, Bhaibheri rinotaura panapa richiti one of the Pharisees, kana kuti mumwe wemaFarisi akauya kuna Jesu achitaura kana kuti achimubvunza. Okay, verse 36 rather. Okay, akamubvunza akati kwaari, zvikanzi uyu anga ari a scholar, an expert in the law. Zvikanzi akabvunza akati, nhai mudzidzisi, murayiro mukuru pane yose ndeupi? Zvikanzi Jesu akapindura, ida Jehovha Mwari wako nemwoyo wako wese nesimba rako rose. Zvikanzi uyu ndio murayiro wekutanga mukurusa pane yose. Wechipiri wakangoitawo seiwoyu, ida hama yako sekuzvida kwaunozviita iwewe. Mitemo yose kana kuti murayiro wose nevaprofita wese vanosangana pamitemo miiri iyoyi, ida Mwari, ida hama yako. Kanzi ndo summary yeOld Testament yese. That is the summary. Kana ukatarisa panyaya yezvipo nezvegumi, it's a summary yemutemo iyoyu, kana kuti unongoenderana nemutemo uyu pakuti paunodzosa chegumi chinoshandiswa chiri chaJehovha pakufambisa basa raMwari, uri kupa kuna Jehovha. Zvipo zvinokwanisa kuchishandiswa kubatsirawo kunyange nehama, nyange nevanotambura. Pane zvatinopa mukati mesangano, pane zvatinopa munharaunda, izvi zvakuchienda kuhama. Saka kuda Mwari nekuda hama kana kuti vamwe vatigere navo. Saka kana tichidzosa zvipo nezvegumi, tiri kuenda pamashoko aJesu, mashoko atenzi ekuti ida Mwari, ida hama yako. Tinoona zvakare mukati mebhuku raJames, James chapter 2, Jacobo chapter 2, inotitaurira panapa kubva pavhesi ya14, inotitaurira ichiti, ko nhai hama dzangu zvinobatsireiko kana paine mumwe munhu anoti inini handiri mutendi chaiye asi asina mabasa. Zvikanzi ko kutenda kungakwanisa kuponesa here? Kutenda kuri koga kungakwanisa kuponesa here? Ngatimbotora muenzaniso wekuti pane hama kana hanzvadzi asina zvokupfeka kana zvekudya, kana mumwe wenyu akati kwaari, enda hako Mwari vakukomborere, vakuitire zvakanaka, udzirwe, ugute wazvinzwa, vachidaro, asi vasina chavanomupa chinobatika chinobatsira panyama, zvinobetsereiko izvozvo? Zvikanzi nenzira imwe chete, kana kutenda pachezvako kusina kuperekedzwa nemabasa kwakafa. Kana kutenda kusina mabasa kwakafa. Musoro yenyaya tati kutenda nemabasa. Kana kutenda kusina mabasa kwakatofa hako kare kare. Zvikanzi asi mumwe munhu anogona kuti iwe une kutenda, ini ndine mabasa, ndiratidze kutenda kwako kusina mabasa, ini ndichakuratidza kutenda kwangu kuburikidza nemabasa.
unotenda kuti kuna Mwari. Oh, that's very good. Kana uchitenda kuti kuna Mwari, asi waiziva here kuti chero madhimoni chaiwo anototendawo kuti kuna Mwari ende anongwenda. Zvinoreva kuti anototenda kudarika iwewe unotenda asi haubvundi. Saka dhimoni rinotoziva reality chaiyo kuti Mwari is real. Ende parinofunga nezvaMwari kudai rinogwagwadza kungwenda nekutya. Saka zvikunzi dhimonika rinototenda kudarika iwewe. Asi saka nyaya yekutenda munogona kuita square rinogona kutokuovertake. But kwausingafa wakariona kumabasa akanaka. Saka iweweka kutenda kwako kuti kuna Mwari, kana uchizviratidza kuburikidza nekudzosa chegumi, uri kutotenda kuti kuna Mwari. Asi kuzvipo uku haona kutsunya kwatinoita homwe. Ona kuti timbotarisa budget yepachechi kuti inenge yakamira sei. One kutsunya kwatinoita homwe. Ndobva kunzi naMwari apa pazvipo chiita madana. Noziva kune vanhu vakaita sana Samuel Colgate akatanga company yeColgate. Ainzi aipa achidzosa kuna Jehovha 50% asi haana kubroka. Company yake namanje nanhasi tinokwesha chero ma toothpaste Aim chero ipi close up dzese tinongodziti Colgate. Maropafadzo akapiwa akakumunha naMwari haana kubroka nekuti adzosa kuna Jehovha. Samuel Colgate aingoramba aine kutendeka kwakadaro. Chero makambani mazhinji muindustry room vanoziva kuti pane inonzi giving back to the community. Vanotori nebudget inotopiwa kunzi izvi zvinoendeswa kucommunity. Ende Mwari vanokomborera munhu kwete nekuti anouya kuchechi asi nekuti ari pamaprinciples. Maiziziva here nimi kuti kuna vanhu vasingapindi chechi asi vanodzosa chegumi? Asi kogoita vasingarovhi chechi asi vasingadzosi chegumi. Kune vasingapindi chechi asi chegumi anochinzwisisa kuti kuna Mwari. Ende chegumi chakanoti pastor wemutori chitinoya kuchechi. Kune vanhu vanotopa zvipo zvinobatsira zvikuru kwazvo nekuti kuziva kuti kuna Mwari. Munikani, dai Mwari vatibatsira kuti iwewe neni tinzwisise nyaya iyi kuti haizi nyaya yefundraising, inyaya yekutonamata chaiko kwakaperera. Kana ndichidzosa chegumi ndiri kuti Mwari ndimi Mwari. I acknowledge. It's an acknowledgement yekuti Mwari ndimwari. Sezvaitwa nevanhu vaya vatatsanangura, sezvaitwa nemadzimambo aya kana achiendesa kuna mambo mukuru. Nzira yekuratidza kuti you are nothing ndeyekuti aisaendesa tribute. Kana zvadaro chatochaya zvinoitika zvotoitika. Saka isusu hataifanira kuti Mwari tivarekrute muhasha dzavo kuti vanangane nesu. Ayo chataifanira ndechekuti tirambe tiri pasi penyasha dzavo kuburikidza nekuramba tichirangarira kudzosera kuna Jehovha zviri zvaJehovha nekupa zvipo zvinotsigira mukati mebasa raMwari nemukati menharaunda dzatigere zvipo. Nekuti hanzi haugoni kuti unoda Mwari usina kumboona fesi yake, uchitadza kuda munhu waungoona ari kutambura nenzara ari panext pako. Saka kuda Mwari, kutenda ngakuve nemabasa. Saka zvichibva zvabatanidza kuti taacknowledge Mwari through tithe, and then mabasa edu anoratidzwa through zvipo nezvimwe zvakawanda zvatinokwanisa kuita nenguva yedu nesimba redu neuvepo hwedu, zvichiperekedza nekubatira pamwe chete kuti Jehovha vakudzwe uye tive chikomborero munharaunda dzese dzatingadai tigere. Vana vaMwari, ini ndaingashuvira kuti Mwari vatibatsire kuti tive neshanduko, tive nevandudzo, tive nerumutsiriro mukati memwoyo yedu, mukati meupenyu hwedu, mukati memaitiro edu. Mwari vachitibatsira, ndinotenda kuti unogona nguine icho kana icho chawanhonga chawabatawo mukati mekudzidza kwese kwataita. Tinokumbira kuti Mwari vatiitire zvakanaka mukati memhuri dzedu. Ini ndoda kuti Jehovha wave ndiwo Mwari wangu, vandibatsire kuti ndirambe ndakavimbika mukati mezvipo, mukati mezvegumi kana chiri chindiso chako, nekuti Mwari vakubatsirawo zvakare kushandisa maresources, maopportunities, nguva nezvimwe zvose zvatakapiwa naJehovha, utano, kuchengetedzwa kwawo, zvese kuti zvichengetedzwe nemhuri dzatakapiwa nevana vatakapiwa, misoro imwe yese yenyaya yatakabata iya, kuti Mwari vatibatsire nesimba ravo
zvose zviitwe nenzira inoita kuti upenyu hwedu huvandudzwe, basa raMwari risimudzirwe, uye Jehovha varumbidzwe. Kana tiri cho chidiso chako mudikani, simudza ruoko rwako tive nenguva yekunamata nekukumbira kuti Jehovha vatiitire zvakanaka. Ngatinamatei. Jehovha muri kudenga, tinotenda nechipo cheupenyu. Tinokutendai Mwari nekuda kweshoko renyu rinotaura kwatiri nenzira dzakasiyana siyana. Chidiso chenyu ndechekuti isu titange kutsvaka ushe hwedenga, tova pasi peushe neumambo hwaMesiyasi. Mwari, mataura nesu kuburikidza nenyaya yezvipo nenyaya yezvegumi. Kana tichidzosa zviri zvenyu, tiri kubvuma kuti ndimi mambo. Kana tichipa zvipo, tiri kutenda kuti Mwari makanaka, makarurama. Tibatsireiwo kuti kutenda kwedu kuveperekedzwe nemabasa, ndiko kuti kuve kwakakwana. Tinotenda kuti muchatibatsira mukati memhuri dzedu, pane zvishoma kana zvizhinji zvatinazvo, mukati memhuri dzedu nevana vamakatipa, nezvose zvamakatipa, mikana nenguva neutano, zvose tinozviisa pamwe chete. Dai zvakomborerwa nemi, furidzirai makomborero, zvive zvinokukumutswa, zvive zvinovandudzwa upenyu hwedu, zvive zvinosimudzira basa renyu, zvive zvinoita kuti zita renyu rikudzwe. Tanamata Ishe nekutenda, tichikumbira zvose muzita raIshe wedu Jesu Kristu rinogara nokusingaperi. Amen. Gara mangwanani mbeu dzose mutsa, gara masikati nemumanheru, mira kupupura nguva yekucheka, tichafara neku unza misumbu, unza misumbu, unza misumbu, tichafara neku unza misumbu, unza misumbu, unza misumbu, tichafara neku unza misumbu. Chera mukucheka, gara pane fute, usache makore, basa ra Jesu, basa richapera, ninda ichachepa, tichafara neku unza misumbu, unza misumbu, unza misumbu, tichafara neku unza misumbu, unza misumbu, unza misumbu, tichafara neku unza misumbu. Enda nekuchema, chara kuna tenzi, kana nekushaya, kufadza kwedu, kuti taripedza, achachingamiza, tichafara neku unza misumbu, unza misumbu, unza misumbu, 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 tichafara neku unza misumbu.